Pamusoroi, tokuchingamidzai zvekare kuchirongwa Tsika dzeVatema. Muchirongwa chanhasi toda kukurukura panhau yehurombwa. Ndiyo nhau yatoda kukurukura. Kana tikataura nhau yehurombwa, vazhinji vanomanyira kuti hurombwa hunowanikwa kun'anga. Pane kubatanidza hurombwa nehun'anga kunoitwa nevanhu vakawanda zvekuti kana munhu akanzi aonekwa kun'anga, vazhinji vanenge vakutaura kuti akaromba. Asi ichokwadi here kuti hun'anga nehurombwa zvinoenderana? Tine kakusaziva panhaurwa yekuti hurombwa nehun'anga hazvienderani, zvinhu zvinorwisana. Hurombwa tinohuisa kuuroyi, hun'anga tinohuisa kunhau yekurapa. Saka zvinhu izvi zviviri zvinoti kurapa nekuroya hazvienderani, zvinhu zvinorwisana. Asi daviro iripo kuvanhu vakawanda ndeyekuti kana munhu achitenderera mudzin'anga ari kutsvaga kuromba, zvinova zvinhu zvisizvo. Tinoda kutarisa kuti kana tichitaura nhau yeun'anga, un'anga hunouya sei, hunombofamba sei kuti huvepo. Kana tichitaura nhau yeun'anga, Tiri kutaura nhau yechipo chekurapa chinouya nemudzimu unenge uine mashavi. Haisi midzimu yese yese inokwanisa kurapa, asi tinenge tichitaura midzimu iyo inenge ine mashavi anenge ane chipo ichocho chekurapa. Ndiko kuti munhu akwanise kuita n'anga. Saka munhu anokwanisa kusvikirwa asi munhu iyeye asingakwanisi kurapa nekuti anenge asina mashavi anokwanisa kunorapa. Zvino mukunorapa umu tinorapa zvinhu zvakasiyana siyana. Panorapwa munhu anenge arwara, pamwe urwere hwauya nekuroyiwa. Pamwe tinorapa munhu adzungaira muupenyu. Munhu adzungaira uyu ari kudzungaira pamusoro pekuti mumusha makarombwa. Tinoda kubudisa kuti urombwa neun'anga zvinhu zvinotorwisana. Handisi kuti hakuna n'anga dzinorombesa, asi n'anga dzinorombesa ndeidzo dzine chipo chekurapa kana kuti dzinorapa dzichishandisa chipo chekuromba. Munhu anenge ane mudzimu usina mashavi anorapa asi iye achida kurapa. Ndipo paanonoromba chikwambo kuti chikwambo chimubetsere mumatare ake pakurapa. Kurapa kwakadaro handiko kunotambirwa pachivanhu. Munhu akadaro anenge aita hun'anga hwekuromba anotovhara mudzimu wake nokuti mudzimu nehurombwa hazvifambidzani. Saka munhu anogona kuve anga ane mudzimu asi onoromba. Paanonoromba ipapo anotovhara mudzimu Hurombwa ndihwo hwosumuka. Kana akusvikirwa anenge otosvikirwa nhema, chinenge chosvika ipapo zimhepo raakanoromba rinenge rakushanda muun'anga hwake. Saka kuromba neun'anga hazvienderani. N'anga yakaita seiyoyo ndiyo n'anga inokwanisawo kurombesa vanhu. Saka kune vanhu vanotoenda kun'anga dzakadaro dzavanoziva kuti dzinorombesa, kwozoitawo vamwe vanozonoromba vasingazivi. Ndiro rimwe danho ratati tisvike kuti kana tichitaura nenhau yekuromba, haisi nhau yekun'anga chete, inhau yekuti kwawaenda ikoko munhu iyeye anokwanisa kurombesa here. Ndati tine vanhu vakaromba kuti vaite n'anga, kurombera hun'anga, nokuti zvinoromberwa zvakawanda. Hausi hun'anga chete hunoromberwa. Tine maprofita anonorombawo kuti aprofite. Tiri kuti vanhu ivava, muprofita akaromba, n'anga ikaromba, vanhu ivava vanokwanisa zvekare kurombesawo nokuti vatogara vava neurombwa pavari. Saka mukati memakereke umu tine makereke akatangwa nevanhu vakaromba. Munhu akaona kuti kuti ndikaromba kuti ndite n'anga, haa zvinenge zvapachena kuti ndakaromba. Anonotanga kereke. Saka mukati memakereko, mumaprofita, mumaprofets, munana papa, mune vamwewo vakaromba vava kungovanda nekuti mweya mutsvene, asi ivo vakaromba. Tava nevanhu vaakunorombeswawo mukati memakereke, vamwe vachitorombeswa vasingazivi, zvichiti kana zvikanobatwa kunzi munhu uyu akaromba asi ari mukati mekereke, anenge achitoramba nekuti anenge achitaura kuti zvinhu zvake zviri kuuya nemweya mutsvene. Asi munhu ari kumugadzirira kuti aite pfuma, ari kumugadzirira nezvinhu zvakarombwa. Hakuna chinhu chandinoti tingati miracle money, munhu ongomuka nemazimari. Ndo zvinhu zvimwe chete izvi zvinenge zvichingoitika ka kune munhu anenge aenda kun'anga, anongomuka ane mazimari ausingazivi kuti abvepi. Saka tiri kuti zvinhu izvi ndezvimwe, asi zvangova nemazita akasiyana, zvinongova zvinhu zvehurombwa zvinenge zviripo. Saka kana tichitaura nhau yehurombwa mazuva ano, haisi nhau yatingangoisa mukati men'anga chete, nemukati memakereke yavamo. Tava nevanhu vari kuprofita nezvikwambo zvavakanoromba, zvimwe zviri kutorombewa kubva kumhiri kwenyika, kunze kwenyika, zvichiuya mukati menyika yeZimbabwe, zvotanga masangano, zvonzi munhu anoona. Nekuti pachivanhu kuti munhu anzi in'anga anoona, anenge achishandisa mudzimu. Kana usina mudzimu pachivanhu, tiri kuti chipo ichocho kana kuti ruzivo rwaunenge wauya narwo, unenge wakawana zvinhu izvozvo mukuromba. Ndizvo zvatinotaura pachivanhu. Kumakereke kunoshandawo nhau yekuti mweya mutsvene, Holy Spirit. Handipo pakupokana nekuti mweya mutsvene uriko here kana mweya mutsvene hakuna. Tiri kutaura kuti hongu, mweya mutsvene unogona kuve uriko, yavanoti Holy Spirit kuchiKristu, asi kune vanhu vari kunotora hurombwa vouya vachinyepa kuti mweya mutsvene, votanga kushandisa hurombwa ihwohwo muchechi. Vanenge vakanotora hurombwa vouya nehurombwa voti mweya mutsvene, votanga kupakurira hurombwa mukereke vachiti mweya mutsvene. Vanhu vopfuma mukati mechechi pasina zuva, munhu anenge ava nemota inotyisa oti iye mweya mutsvene. Tiri kuti maprofets anonoromba akauya neurombwa muchechi, nevari kutevera profeti iyeye vari kungorombeswa vachienda, nevari kutevera muprofita iyeye vari kungorombeswa vachienda, nevari kutevera n'anga iyoyo yakanoromba vari kungorombeswawo vachienda. Tiri kutaura nhau yekuromba kuti haisi nhau yekunzi iri kun'anga, nokuti un'anga neurombwa zvinorwisana. Inhau yekuti munhu akawana chipo chake sei. Kana chipo chikauya nekuromba, unongoramba uchirombesawo vanhu uchienda zvakadaro. Vamwe vanozotya kunzi vanzi in'anga, votanga makereke, vongorombesawo ndava kumakereke ikoko vachienda. Tati ngatikurukure nhau yeurombwa iyi, kuti nhau yeurombwa mazuva ano haisisiri nhau yekun'anga chete, yava nhau yazarawo mukati memakereke. Tinawo maprofets akunoromba, akuenda kunyika dzakasiyana siyana, achinopiwa urongwa ikoko, vachiva vachitanga makereke, vozongovanda nokuti mweya mutsvene. Wozongoona mwana mimba ichinzi yakaita mazuva 3, 4, 5 yozvarwa. Toti hausi urombwa here? Vanhu vakuvanda nemakereke. Tine vanhu vakurombeswa mukati memakereke vasingazivi. Imwe mishonga inogona kuuya uchipiwa kunzi uzore, ichinzi iholy oil. Iwe hauzozivi kuti oil yanda kuzora iyi haina zvimwe here imwe mishonga irimo mukati mayo. Unongoti ndazora holy oil. Vamwe vari kupiwa macandles chaiwo chaiwo ekunzi kana wonamata unofanira kubatidza candle iri kuma 3:3 makuseni zuva risati rabuda, munhu oita mazimari anotyisa. Tiri kungoti urombwa hwapararira kwese kwese. Urombwa hausisiri kun'anga chete, urombwa hwavekowo nekumakereke, nekuti tava nemakereke akatangwa nevanhu vakaromba, nevanhu vakanorombawo kunze kwenyika. Makwenzi pachawo, mishonga haina kuipa, nekuti chero muBhaibheri yaishandiswa. Kana tikatarisa vana veIsraeri vachibva kuEgypt vakananga kunyika yechipikirwa, vachinosvika paMara, tinonzwa kuti paMara pakanga pane mvura yakanga ichivava. Vana veIsraeri vanopopotera, vapopotera Mozisi. Mozisi zvinonzi muna Exodus 15 akataridzwa gwenzi, ndokubva atora chikwenzi chiya ndokuchikanda mumvura, mvura ndobva yanaka. Ndiyo nhau yemakwenzi yati kutaura kuti makwenzi pachawo haana kuipa. Chakaipa kutora gwenzi rinozokuvadza, kutora gwenzi rinozouraya, ndicho chakaipa. Nhau yemakwenzi haigumiri kumara chete. Panokandwa gwenzi mumvura, mvura ichibva yanaka. Panorwara mambo Hezekiya kuna Isaiah 38, mambo anonzi atore chambwa chemuonde aise pamota, mota iroro richapora. Kuchirungu chambwa vanoti a poultice. A poultice munenge mune maherbs, munenge mune makwenzi, munenge mune mishonga irimo. Nhauro yatiri kutaura apa ndeyekuti makwenzi haana kuipa. Chakaipa kubata makwenzi anouraya. Chakaipa kubata makwenzi anoteura ropa. Chakaipa kushandisa gwenzi kurwisa vanhu vasina mhosva. Asi kana gwenzi richishandiswa mukurapa, nokuti gwenzi rakasikiwa naMwari, rakasikwa naMwari, gwenzi pacharo harina kuipa kana richishandiswa kurapa. Mambo Hezekiya akarapwa negwenzi, mvura yepamara yakarapwa negwenzi. Zvinotaridza kuti gwenzi pacharo harina kuipa. Rakaipa urombwa. Chero urombwa ukauya mukati mekereke, ngatisavanda chiti mweya mutsvene, vanhu vachiita dzimwe mari dzaakukuvadza vamwe vanhu, kuita mari dzaakuti vamwe vanhu upenyu hwavo vatambure. Uri mukati mechechi wozonzi wakaromba, iwe uchiramba. Unenge wakangorombeswawo nemuprofeti, nemufundisi napapa vanenge vakauya neurombwa hwavo kuti vakugadzire upenyu hwako hunake. Vanongogadzira neurombwa hwavakatora ihwohwo, ndihwo hwavanongoshandisa kugadzira upenyu hwako. Chero n'anga kana yakaromba inongoshandisa urombwa hwayakaromba kuti igadzire upenyu hwako. Saka nhau yekuromba haisi yen'anga, inhau yemunhu kuti akamira sei. Ndatenda. Ndini sekuru venyu, sekuru.